Drewmas Media ine dzidziso, ine nhungamiro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Kumashure kwangu ndofunga dziva ramuri kuona iri rinonzi Mhungumwe. Rwizi ndiMazowe. Kana tikayambuka rwizi irwo runorwu tinenge tabuda, tingati tinenge takutoenda maMurewa. Tikayambuka rwizi irworwu tete taakuenda nzvimbo yeMurewa. Saka tikadzokera takadai so ndokwatinonanga Rushinga, Chimhanda Rushinga, achidzokera kuMount Darwin. Ndo mudziva rakashayikira vana madzibaba vakauya vachinamata. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, ndokukwazisai mese kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa apo tinokuunzirai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Nhasi uno tiri kuMashonaland Central Province, uko tauya kakuzoteera zvakaitika kune vakafa. Toziva kuti makaona mapikicha akasiyana siyana akatenderera nzvimbo ino, tingati Zimbabwe yese, achitaura kuti mapostori akashayikira uku. Isusu hatina kukwanisa kuuya nenguva, tanga tamboenda kunzvimbo yekwaGutu kwaMupandawana. Asi naizvozvo ruzhinji rweZimbabwe rwakataura kuti aiwa, Drewmas Media tinokuzivai muchitipa nhoroondo iri detailed. Ndo chikonzero chaita kuti tinge tichiuya kuno. Naizvozvo takuda kuti tichitaura nevatinawo pano vatitsanangurire kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo. Asi vari pano vatinawo, chandingade kutaura ndechekuti ava vari kutaura nhoroondo yerwizi, kuyera kwenzvimbo. Tichazokupai vacho vakapinda imomumo vachititsanangura kuti chii chakatora nzvimbo, zvaifamba sei. Rirape. Saka pakati pavo nokuti vanhu vari kunzi vakanyurira ipopa apa, havana kuzomboenda uku. Apo vakatozi ndo pakadzika pacho. Ipopa pacho apa ivo vari kuti kubva padombo iri tikanangana dombo iri, vanhu havana kumboenda uku. Handikuona kanyanganya kamuti aka ndokavakazotoresa four vanga vasara kutoriwa mukati mushure monge vapinda. Munhu achakuta kuti one akapinda wacho akapinda bva atora chichi akapinda kubva azama kuda kudzika kuda kuti aone kuti muno vanhu vakaita sei, bva abata jira rokumasowe. Abata jira rokumasowe riye, bva aita sei, bva aridhonza, bva abuda naro kunze, bva anza kunoita, bva ambomira, bva azodzoka futi mukati. Adzoka mukati, adzika, ndopaakanza kutsika kuita kunge pano munhu. So bva ati, "A, ini ndaakukundikana, zviri mukati umu handichazvigoni, ndakunzwa makumbo yangu kudedera." Haana kuzodzoka futi. Akapinda three times, bva abuda, bva adzoka, bva achobva aita sei, bva agara kuno. Ndopakazonzi vanhu ko toita sei vanhu, sezvo vari kuita sei, vanhu varipo pasi apa waita sei, wafa, hatichakwanisi kuti tiwatore, tiwatora nei? Ndopavakazofunga kuti abheta titore muti wemunzwa kanonzi kananga. Ndopavakanotema muti uyu. Watema muti uyu, ndo wavakazosungirira, bva vabvisa vanoti mabhandi aya ekumasowe, vasunganidza sunganidza sunganidza, bva vasungirira pakamuti apa. Vasungirira pakamuti apa, ndopavakapinda manje. Vamwe vari kumhiri uku, vamwe vari kumhiri kunoku, vachizama kukaisa pasi, bva vakasungira matombo akudhonzedzana macho, achidhonzedzana kaenda pasi, vadhonza dhonza. Saka kamuti aka ndo kakazohuka chii manje, wanhu manje. Kakahuka vanhu paya pavanodhonza kunze kuti vabuda, pavachikadhonza kudai, ndokuzobuda kwaita vamwe four vanga vasara. Ndokuti vangaita kuti mafambiro azvikaita apa, wakabatiwa nomweya wari kuti wakabatiwa mushure makandiwa tsvimbo. Vanhu ndopavanga kutanga kumhanya. Tendai, anonzi Tendai Marira, ari kunzi akapinda kokutanga kubva abuda ane gemenzi. Paakabuda ane gemenzi, bva abvisa gemenzi. Mukoma wache paakapinda, aona kuti mukoma haana kubuda, ndopaakabva abvisa gemenzi, bva apinda nehembe yache, T-shirt nefunga neshoti rekumasowe, bva apinda mukati. Ndopaasina kuzobva abuda. Ari kunzi akazosumudza maoko amhene vamwe vanoti kwaikatatiri achidai dai, bvanyuka, bvanyuka zvachose, bva atonenge bva azotobudisiwa waatoparara. Asi ari kunzi iyeyo ndiye akazobuda akabatana noumwe pasi wafa. Idziwa iri, idziwa rinotangira ipapo matombo apa, raidzika kuenda kusvika unodarika kuno mombo uku. Pamadiyana kari kuvakwa kari kubva uka ndokanonzi tsvinje kacho. Kanobva uko kanaya kopinda muno muna Mazoe muno. Saka irori dziva iri kubva apa. Tichienda kuno panonzi hapabvumiwe kuita zvese zvese panoera pacho. Apa kufuchirika nonhauyo kuti vamwe vari kumboonga uko vachidai dai. Saka ivo vakabva vauya pacho panoera. Ivo vari kunzi kutaura kwaita iye watauya naye kunzi kwai wakambouya 2018. Ndofunga ndobva wakaita Jordan rokutanga. Bva wasvika bva wapinda. Wanyikirana kuri kuzasi wakauya mvura ichiripo. Wakanyikirana kuzasi kumatombo uko. Wakapedza wakaenda. Saka apa wauya manje hanzi wachisvika. Vanotaura kuti kwaishema akataura zvikachinzi varume kuya tauya zvedu patauya apa pakadzika apa saka na amai musapinde. Ana baba ndimi pindai maprofita ochikadzai ana mirai. Ana baba ndimi pindai. Ndokupinda kukaita ana baba ndosaka pakafana baba chete ana amai vasina kuzokwanisa kuita. Saka vakazofira kumberi. Ari kunzi vakafira pakati ipo papa. Kananga anodombo irori iri riri apa. Apa apa uko anozomboenda uko ipo papa. Panonzi pano paigara chief wemuno aibatiwa nesvikiro ainzi Kanozvara. Kanozvara zvaaigara panapa wainzi yanga iri nhau yokuhwira umambo. Saka pakauya wanin'ina wache wauya kunotaura rufu rwevamwe wanin'ina wake wanga washaika mushure monge wapiwa mushonga. Nomukadzi wainzi wakanozvara mudiki anga ainzi anga ari wenhaka. Saka wasvika bva wanzi wanin'ina wenyu wakayambuka wakaita sei wakaenda mupfungwe teerai munovatsvaga munovawana. Saka vanonzi pawakayambuka wachifamba kunonzi kupfungwe ndekumhiri. Endai munovawana. Saka wafamba waenda vari kunzi nofunga wakati fambei fambei bva waona kuti kwatikaenda hapana kwatingasvike. Kubva wati bheta tidzoke tiende tinoona mambo iyoyo ndiye atichapedza. Saka pawakadzoka wachisvika vachinotaura namambo ndopawakati haa tadzoka iri pamusena ndiyo njiri. Kana waita kuti iri pamusena ndiyo njiri kureva kuti iwe watawana ndiwo uri panzvimbo ndiwo atinopedzerana naye. Bva wasvika bva watanga kuchinohwisa mambo uyo. Saka wachinohwisa mambo wari kunzi wainotora wanga wana mapfumo yawo yanga wainayo. Wachiti wakabaya mambo uyo kudai pavanobvisa pfumo rieri papasingabudi ropa paibuda mukaka. Wachiti wakabaya futi wachidzura so wachibuda mukaka. Saka vanonzi wakabva kuseni nofunga kubva kuma 8 svika kuma 3 wachimuhwisa mambo uyo achida kuzama kuuraya wakatadza kuuraya wakazoti regai tiite zvokudambura musoro. Bva wadambura musoro. Mushure mongo wadambura musoro bva wakanda mutumbi muchi mudziva imomo. Bva watakura musoro uyo wakauisa papfumo. Bva wakuyambuka nawo kudzoka kuenda poi. Uko kunotaura kuti ando zvataita zvaita sei tauraya mambo. Saka waenda uku wasvika uku ndopa wakazonzi zvamaita hazviiti regai tidzoke. Saka ndopa wakazosangana nomunhu wawaiti Nyakatonje ainzi Kanzuru. Kanzuru wasangana naye ndopa akazoudziwa kuti ndo zviripo asekuru vafa zvikanzi aregai tichienda ndopa wakazouya kunoku. Wauya kunoku wasvika bva wanzi izvi zvamaita izvi hazviiti regai tichinotsvaga maroparo epaimba pamusuwo. Bva waenda kunobvisa maroparo 1 dungo repaimba pamusuwo 1. Pawakauya naro ndopa wakazonotora wakati chitora ichi musoro webva watora musoro webva watora nodungo riye bva wanonamatidza pachi pamutumbi wamambo wanga wafa waye. Pawakanouraya paye wachibwata musoro wachienda uko wakasiya mutumbi waifema kunoku. Uko musoro uchiita sei uchinoshama sama sokuratidza kuti hauna kufa. Pawakauya wachizonobatanidza ndopawakazonotanga kupupa ndopawakazonofa ipapo. Ndo maziranda ndosaka tichiti iyi nzvimbo inoera haibvumiwi kuti uzongouya uchiita zvese zvese. Nokuti iyi nzvimbo inoera wanototora seguwa. Wakazobva zvawapa wachinoenda kunochengetedzewa kumhiri uko. Asi wanga watombokandwa umo wakatomborara vari imomu. Ngwena dzaiva imomu nehowe nemakarwe yanga aruma haana kukwanisa kuita sei nemvuu kudya mutumbi wacho kusvika wazotouya wautora. Ende panonzi pakatora mazuva yakati mvura yacho yese yakachena kuita semukaka wawaibuda uyo uyu wachemwa uyo yakatora nguva pachibuda chi pachiita semukaka mvura yacho yakachena. Mambonzwa kuti ndezvekumakore api izvi? Hanzi kuma 1916. Kuma 1916 zvokuti ivo vakauya vachinopinda vese umu kana kuti vabereki vavo vese pamwe vanga vasati vatoberekwa. Makore ekumashure chaiyo. Ivo vanoti kuma 1916 iko. Mamusina kunge matitaura zita renyu? Inoitwa Mike Mutemacha. Ndiri Chief Edward ndichinzi Muzondiwa Mushosho. Right, Muzondiwa Mushosho. So nenhoroondo dziva iri. Yes, ndine brief yokuti so ini ndakazvarwa 1968 13 September. Ndichizvarwa ndikakura ndichinzwa kuti dziva iri rinoera richinzi Mhungumwe. Mhungumwe. Right. Dziva iri rinonzi rakaradzikwa mukuru svikiro mhondoro inonzi Kanozvara musukuru waNyahuwi muno mudiwa pachief Makuni. Mhondoro iyi yakafa long back. Saka payakafa yakaita zvekubayiwa nemasaso. So Ndopawakazodambura mutsipa, wakasiya mutumbi wese uri kumashure, wakatakura musoro kuenda nawo kudziwa ikoko, ukapedza almost 40 years, 40 days riri mumvura imomo, but hauna kudyiwa. Mamune howe mukati umu memvura, mamine howe nengwena makarwe, so hauna chikaafektwa musoro iwoyo. Saka kubva ipapo dziwa iri raiyera kusvika nanhasi. So chiitiko ichi chaitika kumapostori yengochena yanhasi, zvinoti vanozviti zvinoshamisa, asi zvisingashamisi, because iwo Changamira Makuni, every 28 tinoita musangano wechisi kuno, so maagendas yese iwayo yaripo, vachiti dziwa iroro hariafektwi, haripindwi, makomo anoera, dzese nzvimbo dzinoera sedzinedzi hamufaniri kunge vachirima very near negraveyard inoyi. Mass media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapostori. Topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ishe, ndimi makasangana netsaona, totanga tichiti nematambudziko yakawanika. Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pechiitiko chakadai so chakaitika mudunhu menyu? Chiitiko chakaitika pamusoro pomudunhu mangu handinganatsi kunyatsa kuchizivisisa, nokuti ndikazonzwa yatova nguva yopanenge yopa kumasikati sikati kuti kuno kwaita dambudziko. Asi nzvimbo iyoyo inoyera, inozikanwa nemunhu wose, inzvimbo yamambo aiwa ari mambo kudhara kuma 19 kuma 8 kuma 18 kana kuti kuma 16. Saka munhu uyainzwa Mambo Kanozvara kana kuti Kamoyo. Saka nzvimbo iyoyo ndo yaakaurayiwa waenda kuumambo kwana Katulusa kuChioko. Saka waenda kuChioko, waienda kuti wanga wano munin'ina wavo ainzwa Bvumbwe, ainzwa Nowanji, ndiye anofanira kuzotevedzera kana wafa. Saka wasvika ikoko, wakasvika wakaita zvawakaita, wakadzoka, wakazosvika kunonzi Nyanewe muri munyika mavo imomo. Manga muno mukadzi wawainzwa Chinkuduku, anga anowana vake vakomana vaviri, Nherera naMutsetemadzi. Saka Nherera naMutsetemadzi vaifanira kunge amai ava vaifanira kuti vana vavo ndo vanofanira kuzopinda umambo kubva kwani kwababa ava, kwasekuru Kanozvara. Saka vadaro wakabvapo, wakabika sadza vachida kupa munin'ina wavo uye ainzwa Bvumbo uye, ndokubva vamupa sadza ranga rine mushonga. Saka kuseni waakusumuka vari kuenda, waenda kuna Kasore, ndokwaigara Bvumbwe. Wasvika pakati nopakati, wayambuka Nyatsoko, wakanzwa kusotiwa mudumbu. Vakanzi, "Ako zvaita sei?" Vakazofamba havo kuenda kwavaienda, havana unzwa zvakanaka. Vakazoti, "Chidzoka imo nditaurira kuno mukoma." Mukoma aigara kupi? Aigara kuKangare, kuri kupi? Kuna Mazove. Saka wadzoka kuti waende kotaura uko, anga atofawo. Ndokubva waenda kotaura kuti, "A, munin'ina wenyu uye afa." Kanzi afa, kwanzi kanzi, "A, zvakanaka, inini mangwana chatuma vana vangu wauye kupi, wauye ikoko." Saka pawakatuma vana kuti vaende kobata woita rufu uko, kubva wazosangana ndonzi, "Ndiani auraya munhu?" Hawana kuziva manje kuti auraya munhu ndiani. Ukanzi, "Notoda kutsvaga auraya munhu." Ndobva watsvaga, ndokuona kuti auraya munhu mukadzi wani wamambo uye wakapinda nhaka uye, ndiauraya munhu. Ndokubva waita chinoinzwa chipendo, kuti mumwe munhu wopasaidi noumwe munhu wopasaidi onzi, "Endai kusango." Woenda kuonzwa. Saka wakanzwa kunzi imba yakanozvara imba yamhako, iyi imba yanyausazo. Saka wakazonzwa kunzi imba yamhako ndoyauraya munhu. Ndonzi zvakanaka. Ndobva wagara, ndobva wasenda waridzi worufu waye kuenda kotsvaga, ubva wazviona zviri izvo. Vakanzi, "Hapana chikaipa." Saka wagara uyu munin'ina anonzi Nengirike uyu Mushowani akabva atuma vana vake kuti, "Chiendai modini muona vana Nherera naMutsetemadzi waye, tikuda kuti tivatore vauye kuno." Ukanzi, "Pakanaka." Wakabva watuma Kadembo naNyamutinga. Saka waenda, varume waye hawana kuudzwa zvawakaudzwa kuti Mambo musamuuraye, munouya naye kuno tozonatsa kugadzikira. Saka wakaenda ndokubva wasvika ndokuona munhu uya ari papi, ari kuna Tsvinje, ndokwanga kuno chidimba chavo chofoja. Wakaona varimo, kanzi tauya, kanzi amauya vana vangu, hapana kuipa, uyai mugare apa. Ugara womoresana, ukanzi tiri kutsvagana nherera naMusetemadzi, kanzi nherera naMusetemadzi wayambuka waenda kuBawe, kana muchida teverai muende kuBawe. Sei wangu katoite wanoenda wanoenda poi hapana pavanoenda, kana vakaenda ngara youtswa munovabata chete. Ndonzi alright. Wakabva wasumuka waenda waenda nofunga vanhu vai vakafunga kuti patiri kuenda uku kuna baba, kuna asekuru wakabereka munhu, tikasvika isusu tinouraiwa. Vakabva vadzoka, wakasvika pano murume uyoyo, kanzi tauya mambo, tadzoka, iri pamusena ndiyo njiri. Kanzi o, kanzi hapana kuipa, manga mafunga kuita sei? Kanzi aa, takutofunga kuuraya mimi. Kanzi a, kuuraya nini muchisiya iyo? Kanzi ehe. Ndobva atanga pai kumuhwisa, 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 kumuhwisa. Waiti pawanenge wabaya nopfumo so panobva mukaka, pawabaya nopfumo panobva mukaka. Wakaona kuti munhu atimubayiba uyu, toita sei? Kubva kuseni kusvikira hamene kuma 3 waone zvikaramba zvikadaro. Ndokunzi tibatei, bata makumbo nomaoko, kudimbura nodemo. Kubva wadimbura, wadimbura musoro uye uri kubva mukaka, kumuviri uku kuri kubva mukaka, hapana paibva ropa, paindobva mukaka. Ndonzi right, kubva wamukanda mumvura muna Mhungumwe, wamukanda imomo yomo, wakasiya chitunha chechi, vakatora musoro uyo vakaujungirira. Musoro waakajungirira uyo ukaenda uchipoira kumasiyo kunonzi kumanzatsoka kuno kumasiyo. Wasvika kuyo kuona ambuya wachiri wapenya, ambuya Nyahuyu wasati wafa, ambuya wacho kusvika kuyo kuwaona wari kutoona ah, kuimiwa mauya nomusoro womunhu ari kupoera apa, ndimambo uyu. Ukanzi a, ndozvataita. Ukanzi a, matadza, inini handizvikwanisi izvi, toita sei? Kanzi hamene kuti toita sei. Kanzi tiende kuna Kanogoreka. Waenda kuna Kanogoreka, wakasvika kuna Kanogoreka. Kanogoreka ndiye wanga uri mudzimu wako, ukatanga kubata muno kusvika pai ubva anzi a, izvi handizvigoni izvi, hamene kuti tichaita sei. Ukanzi alright, tichidzokai kwataurayira munhu, toona kuti tingaite sei. Wari kudzoka, wari kusangana nomuzukuru ainzwa iwo vanoti murume uyu waimudaidzira kuti Kanzuru. Saka Kanzuru omudaidza kuKanzuru, ubva asvika, ubva asangana kuri kusaiti tapfuura Meremount, ubva asangana paendounzi ah, ko zvaita sei? Kwanzi a, ndauya ndaona asekuru kuti wafa, saka ndauya kuti ndogadzirisa. Kwanzi ah, hande tiendei tose. Ndobva asvika, wanga vano tsoro dzavo dzavanoinzi tsoro, handizivi kuti tsoro dzinyanga kana kuti zvimwe zvinhu dzanga wakaisa. Kwanzi mirai ndotora tsoro dzacho. Wotora tsoro iyi, woinanzvisa munhu uye, wotora tsoro iyi wachinanzvisa. Waiti wakatora tsoro iyi wakananzvisa, panomuka kamwe kamhuka, wakananzvisa tsoro, panomuka kamwe kamhuka. Wobva wasvika, ukanzi ah, ndapedza, saka ndaakukuti makuenda kotora dungu ropamusuwo nomwana mudiki, ndiye anoenda kobvisa dungu iroro. Saka punoenda mukuru zvake achichorora dungu, muchibva mapa mwana mudiki, touya togadzirisa. Ukanzi alright. Obva tora musoro uyo unamatidza, otora dungu rieri, auya mwana uyo anga ari mwana mukomana asati aziva akadzi, tobva asvika kojunga muno, wakatanga kupupa, ukanzi munhu wenyu ndo zvaazorora uyu. Ukanzi manje toita sei? Hatichakwanisa kuenda kumasanza kunoigiwa vamwe madzimambo, takumuiga muno murukowa munomu. Asi umu murukowa manga ari mumvura umuka manga mano kana kuti 7 days kana kuti 14 days kana kuti 15 days, hapana aiziva nokuti wendo waendwa kare. Mangwana wakazomuka wachiti wada kuenda kotarisa kuguva kuyo, ukaona kuno mhondoro iri pamusoro poguva. Akati amhondoro vanhu vaakutisa, vamwe vasara pazoti nyanga nyanga. Ukanzi manje toita sei? Ukanzi ha, handi ndozvadokuudza zvekuti munhu uyo haana kunaka. Wadzoka ikoko, waenda korara, mangwana kuseni parumwa munhu ukanyausaso nemhondoro iyoyo. Ubva aenda kowiga munhu uyemo, mungwani wacho arumwa mumwe munhu nemhondoro. Ndokunzi tapera, toita sei ambuya? Kanzi tofamba muende musango. Vakafamba vakaenda kunhenene kwaChimhimbu, vakasvika kuyo, vakasvika vakanzi a, endai moita dendemaro. Vakasvika, ubva waenda, wadzoka kuuya kuno, waita dendemaro. Kanzi kana maita dendemaro munotsvaga mwanasikana, musikana asina kunge asangana nomurume. Musikana iyeye ndiye achateta munhu uyu. Ndonzi alright, wawaka imba yeyi, wagadzira, watora musikana uye kumanheru nguva dzinedzi, waenda komukwatika ikokuyo. Haana umwe munhu waanaye, kanzi chigara kunoko. Agara kuye, kukauya mhondoro chaidzo dzomusango dzacho, wari vanhu vakafa vaya vari kusvika paya, wakutaura, ukanzi ini ndikuda kumudya. Ukanzi aiwa, usamudye muzukuru watete. Wakanzi aa, nda kumudya, chawakandiurayira ndakuziva kuti chii. Ukanzi aiwa, iwa mbanin'ina wako unofanira kukumbirana kuti muwirirane. Pupupu achindodaro kusvikira kuseni, wouya vanhu vaya vari kuuya kuona kuti munhu uye mupenyu here. Vakasvika vakamuona ari mupenyu shuwa. Wakaona mhondoro dziri imomo, ona mhondoro 1 1 iri kubuda, ikabuda vakuda kutiza, kanzi musatisa. Vakabuda vakuda kutiza kusvikira iyeyo mhondoro yauya vaitya maningi, yanga ino mawara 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 muno kuita marenga marenga. Ndobva nda iyo ndiyo yauya, vakutiza. Ukanzi aiwa, musatize, zvatopera kudhara, garai. Bva wagara, bva wasodzoka kuenda mudandemaro muyomo, kugara muyomo, woombera, wobvunza musikana zvaita sei. Kanzi ndiyo nyaya itiwa. Kanzi woonze zvinotoita sei. Kanzi iwewe kanozvara we takupa, takukupa mwanasikana we. Ndokuti aiwa, uyu ihanzvadzi yangu kana kuti mwana wangu, hazviiti, takutotsvaga munhu wokupa. Wakupa uye ainzi wanengirike kanozvara uyu kanogoreka uye anga aka munhu ainzi wanyakudzambaya, mutupo wake iduwo. Ndonzi ndiye anofanira kutora mwanasikana uyu. Kana atora mwanasikana uyu, mwanasikana wokutanga waanenge abereka, ozodzorera kuvaridzi wokwana mhako kuti mwana wenyu unenge mukadzi wenyu uyu. Kanzi apa kanaka. Saka wakagara wakadaro, asi hapana akazosvika kuzoti azopiwa wanasikana uye uyu kusvikira wazogara. Hapana akapiwa mwanasikana uyu kusvikira dziwa iroro rinoera, haripindwi nomunhu. Munhu kundopinda, asi dziwa ramangamanga ukariona ramangamanga kutara ranga riri guru pasati paita nenge dziwa iroro rinoera. Munhu kana achida kuroora hove ipapo anotoombera, woona kuti abvumiwa here, wozotanga kuraura. Ukatoita zvokuti peya peya, pamwe unoda unge unoda kudhonziwa nomvura, wobva watodzoka kunze, wakutobuda wakutenda. Saka mudunhu menyu muno mune dzimwe here nzvimbo dzinoera? Dzakawanda. Saka kuyera kwadzina munhu haanatsi kudzisiwa mushe mushe. Undototi kana uchitofamba unototi haa, nzvimbo yamangamanga kuno inonzi Dunga Heze, nzvimbo inoera iyoyo, kuti kare nakare taiti tikapinda imomo kana kuno hondo, wakauya vanhu vanouya kotsvaga isusu, vanonzwa kunga kuno mapfeni ari kuchema, asi muno vanhu vatopfuurira vachienda kwavari kuenda. Riripo rinenge iroro, munotocheriwa manyanya yawaidya kudhara munomu, kana isi tichiri kuyadya nanhasi manyanya acho, ekuti ukarega kuwirima ukatotaura zvinhu zvisirizvo, unotoona yari kubva gazi. Ukazoti ari kubva gazi, haupfi ukawana futi nyanya, wakutofamba utodoke hauri nenge. Saka kuuya gomo iro riri apo iro ratinoti Shodza rinoera, asi harioneki maererano. Kana nguva yehondo yeChimurenga pano pakaita level, asi hapapindi nengike helicopter. Ikasvika ipapo ichida kumhara, so inonge inoda kubheuka, ichimhara iri kuside kunoku, ichida kuenda uko, inenge inoda kubheuka kusvika atosimuka atenda. Masoja yaiuya kuti wada kuita kembi, waitoona umwe munhu waasingazivi, pamwe mupfupfupi akadai so, ndebvu dzinenge dzichitsvaira pasi so, vachitaura kuti panapa ndikudii, ibvai muri kunowa. Vachisumuka vanhu vai kuti atasangana nokamwewo kamunhu kakamira kakadai kakadai. Wakazouya futi vanozoona munhu ari pamurefu refu, achinzi pano ndikakuudzai kutaura kuti ibvai pano, hapana era. Saka kana mapostori vanopikisa. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Inini zita rangu ndinonzwa Odon Kamoyo. Chakaitika, takaenda kudziva, takarindira misi 3 tiri kuchechi, tiine urongwa hwekuti tiende kudziva kuti tinobhabhatidzwa. Tasvika kudziva Tikava vanhu vekumashure vakava vekupedzisira kuzosvika, vamwe vanga vasvika kudhara. Taive vatatu nemumwe wangu akazosvika pakuzofira mumvura, madzibaba Peter. Ndiri munzira ini ndakangonzwa kurohwa nehana yangu, zvokuti ndikataurira vamwe vangu vandaive navo vaviri, ndakati a inini varumika kumvura ini handisi kupinda. Vakanditi ko chikonzero nei, ndakati a zvandiri kunzwa hana yangu hazvisi kuti nditendera kuti ndipinde mumvura. Tasvika kudziva ndikuwirirana nevamwe vangu, takati tese hatisi kupinda kumvura. Asi pakatanga kuimbwa vhesi rekutanga rehosana, vanhu kuti vatange kuyeresa dziva, risati rapera kuimbwa vhesi iroro, ndikangonzwa mumwe chete akachema nemweya. Ini sezvo ndaive ndiri kumashure kwevamwe, mumwe wangu wandanditori naye akatopusha vamwe vangu vari kumberi achitomhanyira kuenda unopinda mumvura. Paiva nemumwe anga ari parutivi pangapa, pane vandandabva navo kumisi, akatoda kutopushawo mumwe anga ari pamberi pake kuti apindewo, ndikabva ndamubata gemenzi. Ndichingomuregedzawo gemenzi, ndobva ndashedzwa nevamwe madzibaba Onias, vakati madzibaba bvisai gemenzi tinyure vanhu mumvura. Ndobva ndatobvisa magemenzi, ndobva ndakutotanga kubvisa vanhu mumvura. Ndiri mumwe wevanhu vakabvisa vamwe vevanhu mumvura imomo. Maipinda here mumvura pamaibvisa? Hongu, kwakuri kutopinda mumvura. But mapinda mumvura, nekuti pane zviri kutaurika zvakasiyana siyana zvakawanda wanda, mapinda mumvura pane chamakambonzwa here kuratidza kuti mvura iyi haichisirongori mvura sedzimwe mvura dzamajaira? Ini ndisingadi kunyeba, pandakapinda handina chandakanzwa. Ndakangopinda mumvura ndiine chinangwa chekuti ndiri kubvisa vanhu. Vamwe vacho waitosvika uchitonatsoona kuti munhu anyura apa, zvokuti ari kutotanga kutonyura, upinda kuti ubva wanyura kuti umubate asati adzika kusvika pasi. But panguva yekuti unomubvisa kubva mumvura umo achibuda kunze uko, anobuda atofa kudhara, zvokuti vaimboedza kurova nejecha sezvinoitwa pachivanhu, kuti ukamurova nejecha anorutsa mvura, but hapana kana chikamboratidza kuchinja pavanhu vese vakanyurwa vacho vese. Asi vamwe tikakwanisa zvedu kuvanyura, vachiri vapenyu, vari kutorarama. Asi muri kutaura kuti vaitongo angopinda munhu aifa fast fast? Ndo dambudziko ranga ritoripo, zvokuti vazhinji vacho takazenge takutoita vekutonyurira kutopinda kutoenda kototora pasi pemvura, tichitoenda kunotora pasi pemvura, tikatadza kutora vanhu vatatu, sezvo dziva sezvaranga riri nekupinda kwataita mumvura ranga richiratidza kuti rine matombo maviri, kuti rimwe uku, rimwe uku. Pakati apa ndobva paita chitrench apa, chokuti waiti kana ukagona kupinda, taigona kungopinda towaguma netsoka idzi, wonzwa kuti pasi apa pane munhu, kuti uchikotama kuti ugone kutora, kuti ugone kubata munhu uchibuda naye kunze, zvanga zvisingakwanisi nekudzika kwanga kwaita dziva. Asi sekufunga kwenyu imimi, chii chakauraya vanhu? Inini semaonero andikaita, vanhu vakapinda mumvura vasina kuziva kuti dziva ndo zvariri, dziva ranga rikadzika. Vapinda mumvura vakapinda vakawanda panguva imwe chete, vaiziva mvura nevanga vasingazive mvura. Vakanga vasingazive mvura vakatanga kuchibata vamwe panguva yekukundikana, vakuchibata vamwe zvokuti mumwe munhu aitomuona achivavarira kuedza kuti ari kuda kubuda, achizotopedzisira asimudza maoko. Ndiwo mabatiro ataitoita vamwe tichitovabvisa kunze. Mumwe watikabvisa, mushure mekunge akutokundikana zvekutodhonza, asimudza ruoko, tikamubvisa, tikaona gemenzi rake ranga rikatobvaruka apa, zvekutoratidza kuti anga akabatwa ruoko nemumwe akanga ari pasi. Ndo dambudziko randiri kuona sokuti rikaitika. Imi mamufungawo kuti panogona kunge chiri chivanhu chakaitika? Zvinogona kuuya mundangariro sokudaro. Sekuziva kwangu, vakuru vachitaura kuti dziva iri raiyera, panguva iyi handina kuzvifunga kuti zvingagone kuva saizvozvo, nokuda kwekuti Tinoziva kuti kana tichiita zvaMwari, handina pandinoona pari panhu pakayera, asi zvisinei nokudawo kuti ndakazoona zvimwe zvezviitiko zvakazongondiratidza kuti zvichida zvinogona kuva izvo zvekuti dziva iri raive dziva rinoyera. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.